Wisdom will be the end of Mura. Maitete vadecida kushandisa experience yavo kupa vanhu advice kunyanya pazvinhu zvemarelationship uye zvekukurisa vana. Vadecida ivo kupota vachikanda manuggets anoita kuti vanhu vagone kugarisana zvakanaka instead of focusing pazvinhu zviri negative nekutukana vati aiwa bodo. Regai vambofocusa on clean content. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Vati iva maitete hakuna chinhu chinonzi wanga usingaone here red flags. Munhu wese anopinda murelationship anenge achitoshuvira kuti ilaste ende futika rinonyenga rinohwarara. Kune anotokunyenga achiti mufundisi ozoona pamberi apo kuti ndi Mike Tyson, unombotanga uchavharidzira wotozoona kuti zvandotourawa ndiri mupenyu. Hakunazve zvekunzi unonyanyoperera ukaona munhu anoti ida asi usaperere. Ndovaya vanenge vane mabranches akawanda. Saka zvekuda munhu one at a time havazvinzwisise. Nyaya dzerudo vazhinji vanotodzoka kuita zvanana ozobengenuka arasiswa. Zviya zvekunzi waimupirei mari yako. Vakadzi vazhinji vanotopa varume vavo mari, vanenge vanzi ndinozoidzosa. Kutongobetsera chaiko nekuti munhu unenge uchida munhu wako unovharidzirawo zvizhinji. Hakuna akangwara munyaya dzerudo. Chingotenda Mwari kana wagara nguva refu nemunhu wako. Asi zvekuzoti vamwe vakapusa, regera. Kune zvevarimo imomo kwenguva refu, asi murume akatomitisa kunze. Asi kazvichataurika here mainana? Imi muchimboti vamwe vakapusa. Matoonawo kuti nemiwo makapusiswa, asi hamuna henyu kuzoramba. Hakuna nayo formula yelove iyi. Kana expert angaziva true love and fake love. Chingotenda Mwari kana uine munhu wako nekumunamatira nguva dzose, osiyana nekuudzira vamwe kuti didn't you see the red flags. Ichokwadi ichocho chataurwa naMaitete. Kazhinji kacho pane vanhu vari marriage coaches or life coaches right now, but havasi kuunderstand the fact kuti their marriage is based on grace. Vakubva vafunga kuti maybe ndivo nemaweeks avo vakatibata kuti guys nyaya iyi haina formula, plus life pachayo haina teacher or lecturer. Even kuma schools, colleges or university hakuwanikwe lecturer we life. Ma subjects ese anotowanikwa ma lectures, but life haisati yawanirwa. We learn as we go. What's needed is to use wisdom in everything. Mistakes are made, but hatigari pama mistakes. We learn from them and move on with life. We all pass through seasons in life, but no season is permanent. Upenyu. We are not moving together and crossing the Red Sea together like my Israelites. No. Tirikura mumwe chiti ari kuEgypt, mumwe wapa Red Sea, umwe akatoyambuka, umwe uri kunyura mukati momo. But it is in the wilderness. Mumwewo pamara pamvura zvichingodaro. As our faces are different, also everything about us is different. No need to jealous or competition. Vamwe vari kuti emotional attachment atina zera nayo. Sometimes we fell deep with the potential we saw in a person. We kept on hoping kuti one day he will change. Tozoona kuti aiwa hapana pundutso. Maitete vanyora zvakare vachitaura nyaya yekuti madzimai anofanira kugona kuzvishandira kuti vasanetsana navarume kuti vaomaintenerwe vana. Vati ivo varume vazhinji vanoti vakarambana nemudzimai wavaine vana, omwana naye varambana zvene vana. Zvichirevei? Unoona murume mukuru achitadza kuchengeta vana vake achiti takasiyana, saka huwanika na senti rangu. Uchiti uri kufixa X asi hauzi kufixa X, uri kufixa vana vako nokuti ndo vachatambura. Zvekuti iye mukadzi ane mumwe murume hazvikutadzisi kubhadharira vana vako school fees or kutenga hembe. Chero usingade kupa X iri mari, enda kuchikoro kwevana ubhadhare straight pareception. Woenda kutown unotenga hembe dzevana vako wotumira kana kuendesa. Iwewe pawakasiya mukadzi handi wakaendawo ukaroora umwe, saka iye ndiye waunoda kuti asaite muvhoni here. Naivo vakadzi vanoendera varume kumaintenance o vanogara vachinetsana navarume kuti chengeta vana haisi bitterness ba. Hazvirevi kuti vatiri kuda varume vacho, asi desperation yekutoshaya chaiko. Unofunga kuti dai waenda kubasa o une pekutangira wainomiririra mutsetse we$20 here kukoti. Waida here kuzvinyadzisa misi nenguva uchifonera X. Reason yekuramba uchinetsa X
inhau yekuti hapanazve mumwe angachengete vana vako kunze kwababa vavo. Nhau iyi ndakamboiita ndichirwa naX ndichinyadziswa nenhau yekuti ndanga ndisingashande kubva pandakazotangawo kuzobatira mari inokwana kuriritira vana vangu. Kana nhamba dzaX handichadzizive nemusoro nokuti ndakukwanisa kuzvimiririra nekuchengeta vana. Dai madzimai ese ari musituation yekushaya awanirwawo nyasha akwanisawo kuzvichengetera vana asiyane nekuswerotevedza munhu asina hanya navo. Kugona munhu kumuratidza kuti I can do without you chete. So ndo advice iri kuuya kubva kuna maitete kuti madzimai ngatidzidzei kungozvishandira. Zvinotibatsira kuti tisarambe tongonyadziswa tichimanisana namaex edu. Pane nyaya yandinozivawo yekuti pane vamwe baba vakatodecida kusiya basa ravo top management post vachiti ivo havakwanisi kuramba vachihora nekuti mari yavo inozoenda kumaintenance. So kuti vakaurise vana vakati beta varege zvavo basa, but by the end of the day ivo nenew marriage yavo nenew children dzakandoitwa kunew marriage havana kuzombowana rugare nekuti vakanga vatoruza basa raiva pamari yakanaka. So nyaya iripo gaizika ndeyekungoti pakauma kana wava nemwana whether uri munhurume kana munhukadzi, make sure kuti vana vako vanorarama upenyu hwakanaka. Toziva kuti marelationships anosvika pakuti they are not working out, hatigone kugarira vana kana kuti maybe it is just a circumstance yekuti mangoita mwana asi pasina relationship. Hatigoni kukondema edu vanhu, hatidi kujaja vanhu, asi tiri kuti kana pangoita product yekuti pane mwana ipapo, you just need to be responsible and pay the bills muchienda makadaro. Vamwe vari kuti ivo maishushuka ini nyangwe ndichizvishandira mari yemwana ndotoida, ndingatoenda kungonochenamirwa ikoko mari yauya munhu haungatomboite comfortable ka nekusachengeta mwana watakawirirana pasina kumbundikedzana. Varume vanojaira ava mani anotozongoramba achimitisa achitika nekuti vakadzi vanozvishandira ini ndinotoida. Chero ndikaita mari yangu, chero ndikaita millionaire, handiregi kunetsera mari yevana. Munhu ngaachengete vana vake. It's not easy kumanikidza munhu kuchengeta mwana wake anenge achitoona kunge uri kumunetsa. Zvotonzi she's stressing me, izvo munhu haasi kuda kuchengeta mwana wake. May God open doors for us tikwanisewo kuchengeta vana vedu and not bother vanhu ava. It's stressing kugara uchingoti naimi kunge munhu asingazivi kuti ane mwana. Zvakauma hazvo. So vamwe vakati nezvekuzimbabwe chete zvekuti vana ndeve murume, kuno kujoni vanoti vana ndevamai, saka ukarambiwa nevana vako zvionere. Izvo hazvina kubata maishushu zvakanaka. Vangoti kepele Juve vakati nhai hanzvadzi ungadada nejoni uri mukuku here. Anyway 30 Juni mabhazi emahara akakumirirai imikane aiwa popopo zvaendwa zvavharwa. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.